Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Magadi. Gumba. Sure. Takuyamba nchito. Tautanga basi. Chakuyamba. Chekutanga. Mulapasha kambobwera mwambuyo. Mkomana kamboya kumashulo. Ndamuza nkani. Ndamuza na wi. Imipo mapita machita janu cha msoro wanu. Imapa maenda mambo yetu cha msoro wanu. Hapa mazoka ambopo. Hapa mazoka machi. Nkani. Na wi. Dalea kutoka kunyumba padalema mmeshi. Atawala tupamusha paka rema. Zvinhu zvinofana kuchosewa. Zvinhu zvinofana kubviswa. Imipa ngotenga amaprofitambo na nyabezi wa mseu. Makangoenda notora profita pamwenganga makango wemunzirawo zvawo. Pamwe pache pa mudzali pankara. Pakumusha panobva muziyo tanobva kupi? Kungotenga basi pamabere wambo. Ngotora ndobva mangobirwa zvamakabirwa. Ndachosakaro ng'ombe dzense na gobi zvisi. Makabvisa mombe motikari. Asimatambudziko alibe kumara. Asi matambudziko enyana kupera. Ndizvo. Ndizve. Karo idapita? Mota yakaenda? Kobiri idapita? Mari yakaenda? Ng'ombe dzikapita? Mombe dzakaenda? Asi matambudziko achikuita mari. Asi matambudziko enyu utachipera wacho. Muchimaliza kumpasa. Muchipedza kumupa. Kugara svondo muchisamba mukara yacho. Muchipedza kugeza mushonga wake. Asati amaliza kumaliza. Musati mapedza kugeza mushonga yamanga. Wadachoka munyendo murapasho. Mukomana kwakuchoka gumbo. Apa nchita yacho tashandia tudzo. Zvanga zvashando. Levanti. Taura yinzo. Muchimaliza kuchusa zvinhu. Muchipedza kubvisa zvinhu izvi. Uchichoka munyendo. Uchichoka gumbo. Apa munyendo ufana kuti gule wambo. Gumbo inoda kutoenda nodamburwa iri. Nyaruza raipa. Raora macho. Raora. Nkani yense kuchitika. Nawo yese iri kuitika. Uyu ali apa madhara da mpato. Iri pana baba apa ndo akabatwa. Akapasa mkwara chaunga. Wakapewa mushonga wechaunga. Mkwara ndi apanduka. Mushonga yo ndo akapanduka. Wonambo mprofita badabwera. Wona mprofita pakauya. Aitoshita zvinhu zvachembuya tosesa kuti nada basi. Aitobvisa zvinhu bati baba atoseka kuti Alikuchusa dzanga. asi akusi kubvisa zvinhu zvavo. Chiyangana nezvachitika. Chiona imanje zvakuitika. Iyo madhara. Baba. Mafara ndikuda kuti ndakukatwa namakani ine. Nawe ndikutaura kuti ndakakubata mudari mangu mune nharo nazvo here. Iwewe. Imini. Makati wakambobata mushonga mandati ndakashandisa chaunga. Nada. Muchibwera kuchitanga nakubwera nakubwera. Kuchitanga kubwera. What fit measure chita zvinhu kuti moga kumoga kuchana. Hanzi muda kunzvenga here pane nyaya yacho. Kutanga kuya mudare ndine zviroga. Chakuri bwera kuchitanga kubwera wewe. Pawakatanga kupinda mushonga wechaunga iwoyo. Ndiyo. Ndiwandela ndakukatira makwara. Ndo mishonga yandakakubatira muno mudari mangu. Kachaunga nongonochirwa kaka. Kubona? Atika nongonochirwa. Wayama kumoga pomwe. Makutiza here baba. Udati mwana wakapore one. Munati mwana yapore here kana dai. Ndoda kuti apore. Iwe Robert. Robert. Teteka umbe zvidachitika. Tera unze nawe. Uona mwana? Uona mwana we. Ndatshoka munyendo. Akachikoka gumbo. Madhara palibe kubwera kuzomuyangana. Baba havana kumbobvira vaenda unomuona. Asi mafara padafika. Asi mazwe paakazosvika. Achiuza kuti mwana afana kudimburwa munyendo. Kuti mwana anofana kuchidamburwa. Mufuna kusainirambo. Baba anofana kuenda unosaina. Barabara chitamanga tange ndikasaina mwana dimburwa munyendo. Wanga kuenda unosaina kuti gumbo richidamburwa. Abvunze ndikuwana musa. Icho waderi baba. Mwana pakanzi achikoka gumbo makamboenda unomuona. Ndambovira ndaenda. Mwana paakazonzi gumbo rida kudamburwa asi panoda munhu anosaina ndipo makaenda unosaina. Ndakatomboti mukomana munyina wacho uyu. Pindurai mvunzo. Mwana paachikoka gumbo makaenda unomuona here? Handina kuenda unomuona. Pakazonzi pada kusaina munhu ndipo makaenda kunomuona kai muchisaina. Ndatotanga muona. Zvadachita manje. Wakaita manje. Adodona alapashi kuti mwana ari kuhospitali andi afuna kudimburwa munyendo. Mukomana wamwe ndo akati hande munosainira mukomana akuchida kudamburwa. Kwatenesa kuda nawo kupana. Kwakuwatenesa tochiuya pano. Zvindachitika. Ndio saka ndiri kuti baba pamakanzi ndobada kubwera chitamanga manje kutamanga. Ndipo akauya manje. Chimanyawo. Saka makauya muchiti mukuenda kunosaina kuti gumbo remwana richikoro richekwe. Ini ndaisambotasa chekwe gumbo. Makasimukira chii kumarondera?
asi watinda Aiwa. kakundatiiwe tichibva mumarendero tichitira kupi azviite tagara tisiri asi maenda kupi muchiti hazviite maenda kupi makazosimuka muchiti mukuenda muchiti hazviite maiti muri kuenda kupi kuhararika saka panapa manje mamati masvika pachipatara aiwa zvakanzi mukomana ari kugara kunin'ina wemuroora kumount president saka mama wazosaina saka patakazosvika apa manje patasikuona pakazisekuru Kanengo. alright asi ndikuri bvunzo tikati vakomana vaita futi pakafa muzukuru vaindinzvenga kuzimba razodudza muzukuru afa 1 week vamuendesa kuchipatara alright sei kufunga kwenyu baba kufunga kwenyu sei vachikunzvenga zvakai ati vanenge vachifamba here kumaprofita kudzinanga kwese kuchinzi kutsinjisi kufunga kwenyu mimi sababa havazotauri kuti vakubata inini handiti asi zvinozowanika nekuti ndichiunzwa munzvimbo dzakadai kana ikoko pakashaya takazitenderera mirai babata mirai bvise vana venyu munyaya iyi taurai nini muri kuti vana venyu vanokunzvengai vachienda kumaprofita handiti vonobata zvavanenge vabata havayo kuzokuudzai saka kuda kuti hapana chamunotoziva ka saka muri wapire mhosva kungokusiya ichiitika wakaziva manje kuti ini ndagadzisa mota ndaisa mapatsi vouya nanachiremba vanenge vainawo totadza kubhadhara takutanga kubudisa zvinhu zvacho saka imhosva here kuti une dambudziko uona munhu anotinda kukubatsira woti handi unondibatsira kumusha imhosva inenge isiri mhosva asi oneka zvinozoitika after a week tonzwa kuti ko zvinhu zvakatorwa kusei mwana acho kane ndinawo makuru anenge chitobvunza right muri kuda here kuziva chikonzero sei vasingafambe nemi vana venyu sekuru baba vada kuziva kuti vana kwavanofamba vachinoona mbongani ndachitsvika mambuyo ukaona nawo yakaitika mumashuro uyu muramacho uyo ngomana fidelity akava fidelity vandamuudza nkani ndamuudza nawo yake mweyo nkani kuchitika kujezi kusokoneza zukuru mpepo yechikubata rikubata zvikuchokera mwanje mwacho zviri kubva maoko mababa upiri chida munonotsambo chani amenoti chi chakazomunonotsawo fika mwono wache fika familia yache yafamba na munyendo pomwe kusvika wazofambawo nenawo hama yache idafa na munyendo pomwe kune mumwe muzukuru futi akafa nenawo yegumbo yekuchikoka uona nkani yacho ukaona nawo uyachoka pomwe uyachoka futi vabwera manje vabwera naye kuku ukwajiwa kale nawo profita na nyambezi ukwajiwa nevonganga dzatorofita but kuti zvipera zvinhu zvazvisikupera maita basa sekuru ndakaida kuti muburitse point yekuti sei vana vasingazotora baba zvikuchokera imwe fit mwe baba vana venyu havasi kutaura muri kuzvinzwa ari kutaura ndiani saka kuti vauye kuzokuudzai imimi kuti baba tiri kubata imimi zviri kuvaomera saka kana mine mubvunzo nekubatwa kwamaitwa siyai vana bvunzai sekuru hatitoda kuisa vana panyaya iyi hatitoda kuti vana kana vakafamba kune dzimwe nganga vakanoudzwa kunzi ndimi hadzipo nganga idzodzo asi pazuva ranhasi sekuru vakubatai zvakare mibvunzo yese yaminayi pakubatwa kwenyuka nezvaita kuti vana venyu vasakuudze vachikubatai bvunzai sekuru ndinoda kubvunza sekuru panenge pamuzukuru haanaudza haana kuchoka gumbo rakaita kunini akaita sei raita kuora ngekensa zimara zvazobuya kuibvu kuoya kusetanipo iro harisi kuora ida gumbo ilo harisi kuorambo gumbo rako ngomana hanzi harisi kuora iri ari uyo taitipa mubhozi mankwara yako wewe yakapata iwe ndayakukoza matambudziko akuchitika mishonga yako yakabata apa pane muzukuru era wese adzukuru ese muzukuru muzukuru ndo okutanga yotaura ndisekura kuti ndisakubvisa vana chete bhozi ana baba vanozonetsa muzukuru taura chii chakaita kuti uzouya kwasekuru kaniko ngatinaye problem yemunina wangu akaenda kuSouth Africa vanoshanda angatori right apo marondero achitoda kuzondedza kubasa asi angoti shandei akatanga kuti gumbo rangu rakunetsa akada kupenyokera kuchipatara chiti munhu ari kubasa akugara kuchipatara ingori gumbo chete kusvika madhokta ekoko varungu kutoti takutodambura gumbo iroro richashandi ii vadakuita plan yekuti kuno kushama bata chifamba chiwanhu ichi aurumwe munhu anzwisisa uyechi zimbabwe timbofamba muchibhoibhoi munoraporapa akati mari hatichisina yapera
ine mwa wangu ndisekura ndishanda chituko basi bataita sei bataisira mari pabhazi komana vakanzwisisa vachiuya andaishanda tatanga kumubatsiridza achifamba gumbo rebva ratomboita zvakanaka chibva tawaraiwa kwakazoita rimwe manje raita ngemota apa dega mota yepaangoputitsa so razvimba rese takati apa nyaya yedu kutipereka kuna muzekukane ngatinde kufidiriti kwatakauya nemukomana haanga kusakurisa tasvika sekuru vakatibatsira vati ichienda pagirazi rangu uzonero vega sinotaura newe saka pagirazi sekuru waite wega takawaona pagirazi asi handakwanisa kunaudza sekuru ndozvandaona ndozi hawabvume katizodii taingoedza kuti twabata sei sei vosekwati kana vakwanisa waine munhu wako kumuti dzvi ndaimuroga mapurani ndakatora nguva sho ndiwe kuno dzimari zosangana kuti imwe tsaone ndii ndakanyanya kunonoka kudzoka kuno akangokwara tiri kubasa zvezvo ndongoshamisa pagirazi wakaona sekuru akwa waite varega imbomira ipapa imbomira asipo toda kutaura zvaaripo pagirazi wakaona sekuru akwa mumwe muzukuru ndopi wakamboenda kumaprofita kana kunganga wakaenda misa wakazvitakura handitika sekuru manzi amagiji ndizvo manzwa muzukuru wenyu kuti akakonai pagirazi pindurai muri kunzwa here kuti muzukuru wenyu paakauya pagirazi akaonai mini ndobva mazoya nezuro kwasekuru kanengo ndobva sekuru wakubatai futi kuti imimi mune mushonga wamakabata wechaunga uri kukonzera kuti mhuri yenyu isangane matambudziko akangoda kufanana ari makumbo munoti chinazvo toda kuremekedza kodzero dzenyu vamagiji munoti chii nedambudziko riri kusangana nemhuri yenyu muchinzwa zvakare imimi mushonga wechaunga oratimbonzwa mushonga wechaunga maida maita chii wechaunga hawangoiswa mafuta unotonochera wega woudzwa nasekuru kuti werisa mafuta iwe akunama sekuru nezoaonza ine nyaya yemachira maiti mankwada kupasa mbani hanzi nasekuru taura kuti akapana mai vaidzagura mbeu ndada kupasa ndiye akakupa mushonga ndo akatenda unzwaga chaunga nyamara iwe adakupasa mkwara mbani mwakapiwa nani mushonga sekuru wangu apa tanokuda kuti udachereka mangwara makaenda unochera vega iyo ndiwe kutaura handiwa ndiwe akataura kuti uri kutukana kumabasa uri kunoshaiwa saka chaunga na ntchito zvikuitira maboni saka chaunga chashanda papa panhau dzebasa nechaunga wanzi munhu anoita chaunga ane shopu ane bhizinesi ane chii ane chechi chaunga ndechirake iwe laki chaunga laki nechaunga zvakafanana laki chaunga zvimaraitani mafana chaunga chinorevei chaunga saka pabasa renyu maita basa reirai maida chaunga basa ndakaita engineering maida chaunga chechipa engineering aiwa zvezvongoti engineering ndakatozoita izvo chaunga takashandisa tichiri kukura tichiri kuya tichigara kumahosteri kumahosteri maida chaunga chechii kumahosteri kuti taisaziva kuti chaunga amagiji vana vabvunza toungekaone sekuna kuti mukuvhiringidzika pfungwa here kana ndizvo zvatisi kuzviramba tabvumirana nemi kuti maida chaunga asi chaunga chamakanotora muchichera muchizora muchiita sei maida chaunga chechii ndoba nemubvunzo wangu aiwa iti ndechirapika sase munhu mukuru imuri mamuri mudii mine 18 years maida chaunga chechii abwino ngatimboisiye uone zvimwe ndimaperkomeshaona kuti munhu tsotso chakuti mwana adwara mwana arwara ulibe kuna kumuyangana kuna kumboenda kuchipatara uli basa naye meshi hamuna basa naye ndizvo izvo zvakatika aiwa ndingamboshai basa naye apa mwana zvikonzero wakauzambo kuti amwana dimbura munye tanoda kuya chitamanga ko mwana pakanzi akuchidimburwa kumbo makamhanyei maida kusaina utachite chirema maida kusaina here kana namaizvo inge taitotaura kuti hatingambomhanyire kusaina kuti mwana adimburwe gumbo
ngatange taona chimuzamo chida kutasa lero chideva mechi pakamera apa chideva chadidi chabura tazirane ona mwana alright pakamera pasekuru ari kuti taurai chokwadi kuti imimi pakati penyu mimi nemwana chamakatadzirana chii kusvikawo panguva yakadai kusvikawo pakuti mimi mwoyo wenyu makaomesa semunhu wezvigure kuti handisi kuenda nomuona kuchipatara iko mamatadzirana chii apa inga ndataurawo kuti pakatorwa zvinhu ndopatakazotadza kufambidzana ndochokwadi here ndizvo mana tinakutukana tatamborovana zvodedera takatozofamba nawo avavo kumaprofita kwashaya muzukuru wangu ivo vaibatwa vanhu kwese wabvunza kuti kwese kwatoendaisa batwa mira good mira magiji mudiki baba hanzi pamakamboendawo kunge kumaprofita kusiri kwasekuru kaningu makasikobatwa hongu kana kwete mirai ndozvimwe zvaizvo ndaizoti sei muchitanga kuenda saka muri kuti vamagiji saka muri kuti vanhu vakatanga kuenda vanosoisa zita renyu saka pakazoenda kechipiri munovhozikobatwa kuri kunyepa vakatoda kufutikana nezuro uyu muzukuru paaendepi muzukuru atoenda unotaura navo uyu angati yazogadzisa saka mune mari here tikuendesei kumwe tichibva pano kwamusina kuenda vazukuru venyu kwandoziva inini saka topaita sei kuti mubvume ndakakuendesai makanobatwa mune bhadhara mirai magiji mirai kamwe yake kuti makatangire kuenda ndakanobatwa kakawanda kune vanhu vasingadi kusiya zvinhu zvavo ndakakuendesai makabatwa munobhadhara here mari iyo tauti tichibva tazvinyorerana pano munonopinda mahara asi mukabatwa dautara munobhadhara ipo pano tichisimuka ipo pano nemufamily yenyu tichibva pano tichisvika muchisvika kamera iripo makangobatwa chete munobhadhara mari nikataura nayo ninganga iyo uye sekunde ndarambi kana sekuru yati chaunga chinokonzeresa aiwa muri kuti mati vazukuru venyu nevana venyu vanotanga vaenda kun'anga kana kumuprofita makanobatwa kubva mati matenga n'anga iyi ndosaka ndati izvozvo ngatichizisai pasaidi ini ndosaka ndati ngatichizisai pasaidi kana muine nharo dzekuti muri mutreni hamubatwe kana muine nharo dzekuti kwamakaenda kumaprofita vazukuru venyu ndo vakatanga kuenda nevana kana muine nharo dzekuti sekuru kanengo vakakubatai mune nharo ndosumuka nemi pano noenda nemi kune mwe n'anga hamubhadhare kana senti makabatwa pan'anga iyoyo munobhadhara n'anga iyoyo mari yainenge ichina ndinoda kuti mucheni kana mukasabatwa aiwa ndizvozvo n'anga yaita losi asi mukabatwa mubhadhara toda kuchenesa vana venyu nevazukuru venyu ava hamuzozvikunda apa yokuzvita kuti wasikuru fiti saka mukurambana here nezvekutaura muno mudari zvinova zvakataurwa nedzimwe n'anga nemaprofita pakaenda muri hanzi zvimukuzviramba here zvekutaura nasi inini kuti ndiwane marambiro ivo vachitotiwo chaunga icho chinotokonzeresa saka ndikutoti inini dai ndaitochenurwa kuti mwana wangu apona kupamwe pese kwamaiti kuvana venyu matanga kuenda kumuprofita muchida kuchenerwa maidi kuvaudza zvimwe chetezvo kuti hasi chokwadi ndabatwa kapa vana vanguka nekuti mushonga wandakabata ndichitiwo semukomana ona mapara achimwe adasimba mazhi akaona kuti zvinhu zvida kuchitikambo anokanda mpepo vese mabva amba choka mazhi vana vanoneta mishonga yemudhara inonetesa vana zvikwanisire kutandisika vafambe so vakamutandisa zvokuti aifana kubwerana kunzambo dai asina kutsveka munyendo vanafika kuneta venzi paakabva kuno mukomana dai akazvikasikira nezvakaitwa but akasvika kwendobarelax zvinhu zvezvoka zvatokuwadza vamwe ndichaunga reva tipe taura kuti ndomukomana pane wabatambenda kumadzibaba vakabvuma mudhara kumuna sikuvuma mfiti mwei vakabvuma ikoko tikawirira nenyaya yechoto atakurira nyaya yechoto chaita kuyazoitei kuchoto mukati tichatenga zvese choto changa chiri chei choto changa chiri chei vachitika zvataurwa nemaprofita tofanira kubata chinhu chiri pano imi mukatiwo chii ndikati munowe gadzirai zviri kudiwa zvacho asi kuti mabatwa aya mirai zvataura nemaprofita kuti chii mushonga mirai magiji mdiki zvataura nemaprofita kuti chii kuti mune mishonga yamina ipo makazviramba ivano vazvibvuma ipapo
Ndakutaura zvichaunga wangu kana kuti makazviramba here kati makabvuma ndakabvuma kana kuti ndakaramba unoziva kuti nini vamagiji mirai ndikudziva vamagiji mirai muri iri kutambudzika ndeyenyu kwete yasekuru kanengo hani mukuzvinzwa ya kana muchida kuti mhuri yenyu isununguke zviri kwamuri kana musingadi tisapedzerani nguva mwana mazarira akaita vanhu mudhaning tisi tibude tiende aiwa totoenderana saka muri kuda chiimi achifuna timenye gobe kusenda vefi izvozvo sekuru ndizvo takauya nezuro zvaramba ngavaitirei iwe sekuru ndorwadziwa timenye gobe kusenda one usashamisa mingama wapo go back to send yaitwa nasekuru hachina basa zviri kunzi nasekuru zviri kuitika pagumbo remwana wenyu matangira rakaita neparave zviuye pamuri kana musina chaminacho go back to azvibambatwa asi kana makabata mushonga uri kukonzera kuti mhuri yenyu idai so zvoenda pachi ngavaite sekuru handiti vari kuti ngaite kusenda iwe ndizvo havana kamushonga ngaitwe mati sekuru mankwara uitewewo hamuna mushonga wachaunga chaunga takachizora kare iwe titura ulive mankwara hamuna mushonga kondodo chaunga achirambe chakachengetwa tikudziana boba meshi kondodo kotsvimbo tsvimbo yakatsva machira akatorwa nevacho vakauya vachitora zvinhu chadini vakati haudiwe kushandisa machira rakatoita kuramba kutsva panotsva imba jira racho ranga riri jira yana sekuru vakapuwa futi nasekuru nababa venyu ayo kumba kwedu manje ndokwakanzi tine shairi uvhimi imatereko uyu 15 netsvimbo asi tiri kunetsa kungoti hongu kana musina sekuru vanobati ndaraambidzana yemoyo wenyu ndopandinotakashandisa mwana aifuna kafiriseti mwe apa mutoda kuti mwana yafe vatanzi akadimura munhu vanabuya chitamanga maakadimuriwe gumbo ma gumbo rechidaburowavenga here mundaraunda kwedu kwavenga here kuti patiri kufamba tozoti ndiwo towavengereiyo naadha fiti uyu hapanenge towavengera pari kwatetamba tozoti ndiwo patakaenda kwese kwese vanondouzwa ikama vangu vakabva vari kutobvunzwa wakareonani vanotobvunzwa noprofita avo muchitibatiwe kasingaperi takati tese muchibatiwa muchibvuma kujoisa mumuzi here asi chaunga mama tora kamune 18 years chaunga mama anacho kudhara 18 years mukuudza kunzi ndozvikupedza dara zvinhu zvavongoinaatangarikanisa chero kwatakafamba tinokataura zvakanaka mudhara pamakabata zvinhu yange nguva yacho inguva yacho ndozvamerera manazvo hatiti tipinde mujina senyowani pasina zvikuita zvekutineza hatina tasawirirana plus chaunga izvezvo chachidikwa handiti makuti vachengeta ndimi tiri kuti zvinotariswa kunzi imimi ndima tochaunga chaoka kuti muvachengeti ipapo vaitsvaka chaunga chebasa kakuti rivachengeti tinotoshanda kuti mabasa tinobatabataakana mari vabvunze vakadonha nemotopei gumbo iri rakutopora gumbo iri rakutopora vakadonha vakachitombotadza kufamba irori radi kupora riniko ambeni mai manja bana tatotyoka dhare asi ratopora saka riradi ungonyekawo sezvikuita reumwe ndakatoda kuvatumira mari kumusha ndikatotsvaga mari nedhizo ndikati mota ndatotsvaga mota kuti ngaindoonawatora kumusha vaendisa kuhospital ini chazoya kuhospital asi vakaramba hakuna kurambira hakuna kutumira meseji yekuti anzi achiregedza asi muda kubudisa mhose yekuti imi mamukwanisi kuyazondiona ndakuwara gumbo nekuti zvaka ndakata chido changu tichitotaura nanjera chakatarisa mari yekuti mari chayanga riyenye kingazvanzi kuruya $10 iyezogona kuita neexray ndakati mota iri kuuya ichikutora ikuendese kuhospital iri kuuya ikoko manje handiyo information ndimunorambira drive zvakazai vanga vachiregedzawo waraiti vatezvo zvimada kubudisa nyaya yekuti imi mukutadza kuyazondiona nekuti
zvakatorwa yanzi ndakatadza kuyazoona ivo chaona kutorwa here kuti ndiende unoona kumba kana kuti watorwa endisa kuchipatara vanorapwa ini handisi dokta here ini ndokutora ndokuendesa kuchipatara munorapwa ivi mautora mhosva yekuti hanzi handakuenda unaona ndoona kuya kuma ndokuona ndokutarisa iso vandakatsvaga fiwo ndakatsvaga mota vandamuudza ndichaikukona kuhospital pane chakaitira zvakangozi 10 dollars ndoyanzi munoenda kuchipatara nani sinziro mari yayo komota yandandatsvaga nefiwo zvese kuti kutakure sindaizoona ne 10 dollars ndaigona kwenyini ukaenda kuchipatara kwacho ini takandiri kuuya va ndatsvaga fiwo vamagiji muri kuda chipa mhuri yenyaya ndimi baba mhuri yese yaungana ndenyu kwamuri kufamba ingori nhau imwe chete chamakudawo imimi sababa vemba panyaya ichi kucheneswa zvese zvinenge zvisinzi zvikubatwa kuti iyo kuvhomera madaira here nhau yenyu inini uri kumanikizi wangu hamuna kumanikidzwa ayi nokuti kutani kutambisira tembo betsa kutani kutambisira tembo hanzi seuchintada undambisira nguva uchitambu zvakongoyo ungoza kubvuma kwomunhu mukuru kasekura wabvise bhachi natisadaisamba kumutira kuti basa ndisaka tanyora panoiswa makama isatina problem tinotoada ndopakatibereka but kana chinoudza kuti ngatigadzisei musha ucheni zvifambe zvakanaka kurwa nawo takaenda kudhara but hatiite zvekurwana but tinokutaurirana tigadzise zvinhu zvinake bcause tinokonzwa imimi tiri vadiki taitofamba kunzwa indhara tichitokutaura indhara kwese kwanoenda uya nababa ako ndova nematara but uri mudinga panyari uchiziva taite tikabva kwatabva toafuti togara toaudza kuti ndara taenda kwakati taudza zvakati toaudza kuti tisingazondova nenyaya saka vese vanhu ava vainyepa vanhu vese vainyepa kwese tovavaingerei ndara hatina problem navo maifamba muri vadini nguva kufamba kwemakaenda mune 18 years imi makaromba mune 18 years ini makambotaura here kuti vakomana ndakapuhwa chaunga pamwe ndo chakunetsa hatifambe tiri vadika zvazimi mndara imi kufamba maisatoda hatiri kunyeperana pakuzokwanwa kuti akaaakusada famba chero chero maisada because inini ndinechitoona fanike zvinozoudza maproblem mangwayakaratenga mambuyo mishonga yenyu koyani maproblem asi usina unawo neutsinye baba una utsinya izvotapinda dambudziko vemotikari yavo yakaenda kunzi vakoma kutosa mota ndozvavari kutadzira kutaura newana asi zvinhu marata achifamba imota yacho yakatova nemuprofita tikachenesa musha tokutengera mota pizha 44 apa wana washandi vane mabasa vavagiji mukuzatane vana izvi vari kuti baba ngatichenese musha mirai ndikupedzera mirai asi vachabata mari makuvhara nekuti havanamboti vana havanamboti makaipa sekuru kaniko ndo vakubatai kuvana ndo vakubatei chidzora kutaura kuti chirata chirikuita sei nemukoma wakachienda itobhadhara school fees nemari yangu aiyo responsibility yenyu kakufunga kuti mwana ado kuti abhadhara school fees nani haisi nyaya mukataura pana vamwe varume kuti ndaya kubhadhara school fees baba vese basa ravo rekubhadhara mwana wake school fees hamufana kutombozvitaura izvozvo vaida kuti abhadharirwe nani muzukuru wenyu nekuti munongogara muchitaura kuti makatsamira makaendesa mota yangu pese patakavakatoresa zvinhu zvangu saka vakakudzoserai pizha 44 yenyu munobvuma nyeni
kopapanya ndarambe rekuti chaunga ndakamushanda hanzi mungadzorerwa mota vari kutaura zvemota havasi kutaura zvezvo zvavari kubvunza zvechaunga ndo yatokonzeresa kuti wezi chero musina kubata mushonga sekugumuna kwenyiko uyo wakatobatira motobheki yako painzi mombe 10 hana mombe dzacho 10 vati vane 1 wega wakazoti ndine mota yangu ndinoda kuitengesa 1200 kana muchida wakatomanikidzira n'anga dzisikatodi marata yayo mota mani varikuzivera pane mishonga yakasara pachizvavo ivo hamene varikuzizivera kuti iripo yakasara kuti tichazive but inini ka unoziva kuti vamwe vanhu munoirembo rakanaka so masvika pastage yakadai so yekuti zvinhu zvako zvabatwa ende wakazvibata usingazivi zvinhu zvako zvapanduka zvakutambudza mhuri ungoti sekuru ndichenese mhuri yangu ifambire mberi neupenyu woramba wakasunga mwoyo wako chete zvatoredza handiko pakuramba kuti havana autozona sekuti ndivanazo iyo muchicheneswa chii muchiita ndina ndine chaunga ndine chaunga ndo chavai nacho zvimwe zvese zvinokuwadzai zvawana ndo zvavari kuramba munocheneswa chii chaunga dzakawanda mumusha kana kukuendesai kuuk waita chaunga cheimai hawana cheinjinieri chinodedza mabasa mangani kana diploma anoziva mabasa diploma ripo diploma yakushandiswa kushandisa saka sekuru muri yobatsirika sei kunochosera mupara pasujamara kunobvisa mishonga yechete zvinobva zvapera kumushande kupi tinogara kubhizi nekubhemba ndikubiwa nongodzikanapo okay nemuri warodhiya vamagichi saka munotenda here kuti sekuru vauye kuzoita basa mumusha menyu kutendera ndotendera but handizizi kuti pakunyaya dzekubhadharwa manje imimi dairei ndotendera ndo zvichabvunzwa but panyaya dzekubhadharwa munotendera hongu ndinotendera zvatope munyarara munzwa kuti mberi kuchanzi ko sekuru vakati ndoda kuya kuzokubvisirai mahara vanenge vatondibatsira vanenge vakubatsirai asi vakati bhadharai munoti hamuna mushonga wechaunga manje chinotanga chii kubhadhara nekubvisira munotanga kubvuma kuti vemundibvisira sekuru wataura ndikuda mari yakati kana kuti handisi kukuda zvekutaurwa neomboramba muchativharidzira kubatsirwa havasi kutoda saka ndiri kuvabvunza kuti munotendera here kuti sekuru wayo musha menyu kuzochenesa musha wenyu handiti saka imimi kana muchibvuma magichi munonodza sabhuku ndakafamba nemhuri yangu musha wangu wakasviba kwatakafamba uku takaona chiremba vakati varida kuuya kuzoshanda musha wangu ndakavatendera saka tindati ndiuye kuzokuudzai kuti pane vaenzi vachauya mumusha mangu munozoona mota dzakuya mukazoti chii chiri kuitika vaenzi vari kuuya kuzotendesa musha mangu vanonzi sekuru kaneu mautaura nasabhuku motifonera kuno motsvaga mari yefiwo sekuru uya kuzokuitirai basa renyu mazvinzwa musanyeberesa sabhuku kuti ndanzi pari kubhadharwa mukuzatutaura tiri kunyora pasa ndosati tiri kutendai kwasabhuku bhozi mukasenda kwasabhuku ndozvichatiratidza kuti hamusi kuda saka mubhadharo wenyu ndiwo kuenda kunoudza sabhuku ukona ngani kana tichoka pana ngaachokoesana vatenda kwasabhuku pasa mpinduro iyo varipo mashachiruleva mwe akaenda kwekafika mkhala rive basa namwana wacho hanzi zvamubumukabva panapo imimi makasimba imimi endai nababa munotaura nasabhuku muripo modzosera mhinduro iyi kuti mawirana kuti kudii nesabhuku tosubwera nokuti baba wakaendaositembo manje murapazvimunyendo nokuti nguva iri kutofamba mukomana akutokwara zvavapuriswa chipatara hanzi munoburi wanga vaenda hanzi unouya futi muswateri aiwa apa amai tapedza nyaya bhozi vaona kuti tingarapedza chisi mari yekubhadhara mari ndo inenge unonge yarawiswa excuse sabhuku ndechi payment yenyu
ende munopuwa mvumo naSabhuku baba varipo ndo vanonotaura muromo wavo Sabhuku varipo Sabhuku mukona mburi yangu enda naye tanofamba musha wakasviba pane zvakabatwa ikoko havazotaura havo kuti ndini munhu mukuru saka ndiri kuti kune vaenzi vangu vachauya vanonzi kuri kanenge kuti vayozochenesa musha wangu ndati ndikuzivisei ndine mhinduro yangu tonzwa kuti Sabhuku vanoti ivo vanoti chii pamberi paSabhuku zvemari zvamuda kuwanda nazvezvi no chenyu kutsvaka mari yefuyo sekuru vazokuchenesirai musha wenyu ndizve akanaka kucheka kubvunza ivo naSabhuku vacho vari kufonerana vachiti ndabatwa ndadai vari kutofunga pakuti mhosva izvo ndosaka tiri kuti endai mese apati endai mese naSabhuku pache papo vachinotaura izvo kuti ndabatwa ndaita sei vari pamwe chete papo mhinduro yavanenge vakuudzaika ndiyo yanayo kuno bhosi sekuru havangapinde mumusha womunhu ari kuramba ka zvinhu zvakachosera madhonte muona ngane chiri munhu anenge asimudza musoda kushandira munhu aiwa inzwaika mukaenda kwaSabhuku kana musina kugutsikana nemhinduro yamapiwa munoenda kwamambo kuchidzira pabhuku hanzi munopiwa mushonga nasekuru aiwa haisi hondo mutinedzere kujamba urikutumira munhu kuti jamba njaya kuti tutaurirana tatopedza nemari yefuyo chete tatopedza basa rinoramba ti vanhu tichingotaura munhu achingoita nhau tapedza nezvazvo imi zvakwamuri kuti munotironga mukantaura naSabhuku akaudzwa mari yefuyo sekuru mari yefuyo kunodiwa mari yakati mari taanayo sekuru omhanyako kuita se mubatsiro bhosi zvokuramba munhu achiti ndinoda kubhadhara mae ndinozotorerwa zvinhu imi kunzi hamuna kana zvinhu munotorerwa chi imi kana zvinhu zvapedza zvakufamba mutisengera sekuru 44 yavo aiwa tinotovanga mudharawo chaizvo tenga hybrid this time kwete vanopedza masura chero newspaper wagara pamba wasiyani kubasa kushupika zvari kuita zvinotoita gore tisina kana mbowatsvaga 2 years usina mbotsvaga baba wataurira kunyatsofunga tikutadza kubatana nei nababa ndosaka tawaya kwasekuru tiyananiswe tinyatsoudzwa nzi chakati nechakati nechakati hatitombowavengi dai tavenga takarova dharadhara vafa takatotemana nematemo kudhara kozvobonese but iye utoita kurirana kuyanana sekuti pemukana ndimbobvunzawo nyaya iyi sekuru hasi wega nananga sanoti tisapata kumwe kwatikuita tete 2 hadzadza mudhara pane kushayika uya mai manje yavana sekuru ava nyadzadza baba ava ndo leader kana zvitaurwa matinofamba saka mema kutotibatsira kutitatiubwera kumweko nanzi vari kuya andita kuti mwari komutare mumwe achaku munafonera havauye vanhu vavo manje kana muinaimva mafunga vamataura kuti naizvo zvisekurobva uyu ingorera basi mari firo yangokwera tautongobwera tomafupa wabva kutaurira vano chamunobatsira naigomba hanzi riri kumurwadza basa mankwara. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.